Masara same Zimbabwe toka shine mshongwa chenyu chama secret na confessions zitandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Aiwa tinokutendai nekuramba muchiva nesu ezuva nezuva ratinoposta muzora nhasi tine nyaya as usual retrega tipinde munyaya yedu yekutanga. Makasimba here vatete, tichikura tainge tine chimwe chivezwa chaiva chitema chaigara pachena chena mudisplay, chaigara chichivaima chiri padisplay. Ataiti madisplay aya aigara zvino mukati poiswa glazi pamusoro. Umwe musi ndakawana chidhori ichi chichifamba. Ipapo ndainge ndadova tsikombi. Ndingangoti pavasikana vose tainge takomba. Ndakaudza sisi vangu Sharai zvandainge ndasangana nazvo. Sharai ndokupwatika nokuseka. Sharai akanotarisa mudisplay ndokuona chidhori chirimo. Sharai akati kana dedhi vazobuda chaizovesa moto, obvious kana chiri chipenyu chaizotiza, asi kana chiri chidhori chaizotsva. Vatete, regani mbokudzoserai kumashure mbijana. Kumba kwedu titori nemabhazi akawanda anofamba muZimbabwe nenyika dzakatipoteredza. Kumba kwedu kune mari chaiyo. Growing up, we lacked nothing. Asi dambudziko nderekuti hapana mwanasikana airoorwa kana kuti anoroorwa. Chero vanakomana hapana airoora, taingogara takaungana semakonzi. Ko taigozivei kuti chiri kutitadzisa kuroorwa sevanasikana nekuroora kwevana vakomana takatarisana nacho tinotochibhabhadzira zuva nezuva, tinotochipukuta, chinogara chakatitarisa chichitoona mamovements edu zuva nezuva. So umwe musi dedhi vakabuda. Tete, ndanga ndakanga kutaura kuti mai vedu vakafa tiri vana vadiki. Ndava kutofunga kuti dedhi vanenge vakachekeresa mama, nekuti hembe dzamai vedu dzinonzi hama dzavo dzakamboramba kugova, vachiti hama yavo yainge isina kufa zvakanaka. Pakabuda dedhi, Sharai akavesa moto waiti ngandu kupfuta zvekuti waigona kufunga kuti munhu ari kuda kubvura nzou. Sharai ndiye nyakunotora chivezwa chiya chainge chiri chidhori, chainge chiri chitema. Sharai kwava kuchikanda mumoto. Takatarisa chivezwa chiya chapfuta kuita dota. Sharai akabva toona. Ndanga ndichikudza kuti hapana nyaya apa, ndakuudza kuti chivezwa, nothing more. Asi hangu ndaiva nechokwadi chekuti ndainge ndaona tichifamba. Dedhi vakadzoka vakati mandiuraya. Dedhi vakarwara 2 days, vakaita senge munhu atsva muviri wese, kungoita senge munhu aita ma3rd degree burns. Vatete, dedhi vakafa vakavigwa, asi vaingoti kuna Sharai ko wakazviitirei. Dedhi vakafa vakavigwa. Takatozoziva leta kuti dedhi vaitishandisira chikwambo tose vanasikana nevanakomana. Kutsva kwainge kwaita chivezwa ndiko kutsva kwainge kwaitawo dedhi. Ndikakuudzai kuti izvezvi tose tatova nevanhu vatiri kufambidzana navo. Sisi Sharai vari kutouya kuzobvisirwa muchando imomo. Bhodhishoni vakaroorawo muna April watabuda iyeyu. Vatete, mabhazi ari kungopera achifa 1-1. Izvi zveupfumi hwadedhi hatinei nawo, tichashanda zvedu, ndiyo nyaya yedu iyi. Regai tipinde munyaya inotevera. Auntie call me tinotenda. I'm a girl age 20. My mom died when I was very young. And my whole life, I never had a place where I called home. If you ask me to introduce myself in one sentence, I would say I grew up being passed to everyone like a football. Ndikagara natete this year, next year ndiri kwamainini, and so on. Kusvika ndava form 2 pandakashayirwa mari fees to continue with my education. I want to share with you my story about how I came to SA December 2022 and where my life is right now. Okay, ndakatsvaga basa remumba since ndakashaya nondibhadhira fees. Manga muri muna October 2022. Ndakawana basa kuChegutu. Ndaishandira vamwe nurse vanga vane mwana mudiki class. She was pregnant. She was married to a soldier man. I worked for them nicely and I'm naturally a hardworking girl. So we got along so fast and she was so nice. Shout out to you, my P. So ndakatanga kudanana na someone wandakasangana naye pa Facebook. We got along bijana and started sharing everything with him. How I grew up and everything about my life. How I was working to pay my fees. I told him that all I wanted was to go back to school. And one day akazonditi Maria uri kuwana ishoma. Ndakuwanira basa rinobhadhara so well so that you're going to go back to school and change your life. Ndaitambiriswa $80 per mwedzi na my P and I was 16. The guy was 24 and I later found out was Malaicha. We Cape Town to Sim. I trusted him and agreed to follow him. I had just worked for my P 2.5 months. So takanga trim na December. And I lied to my P that mama wafona, she wants me to stay with my younger siblings. Yes, I had to lie because my P became a sister to me in that short moment. So she was so protective of me
and I love her for that. So ndakaenda naye mukomana Cape Town. Ndaifara thinking ndawana basa and I'm finally going to pay my fees and change my life. Anga akandudza kuti Murungu achandipa pekugara in the job. Ndakamubvunza about passport because I didn't have it. Akati Murungu ati you go back to Zim kunotora passport. And I foolishly believed him. Yeah, when we go to Cape Town, takashuka kumkuku. Those ones are very dirty. Oh, I forgot. Akandibhadhara everything, transport and mare kupa maporisa kuti ndidarike ndiri mubhazi. Back to my story. I arrived at the house. I mean kumkuku waiva weshamari yake. Ipapo ndakanzi is my younger brother. The friend was married. He left me there the first night. Iya inorara nerimwe boys. Vaya vanogara vari 7 vaya. The next day I asked him about the job. He said I will hear kuMurungu later. Only for him to tell me kuti Murungu ati hapachadiwi munhu cause awana mumwe that same day ane mapepa akakwana. So ya basa painge pasina. Remember ndiri kurara pasi mumukuku wevanhu. Wangu mukomana haana imba, vana transporta vanogara vari paroad. So kugara nekapu iyi kwanga kwakurwadza. I could hear the sounds of them making out manheru and mamoods anga achinja. Kwandi ranga ratova vhiki ndasiyiwa navo. Mukomana aenda kubasa kwake kumabhazi. He was busy apologizing every day for bringing me into this mess and promising kundiwanira rimwe basa. I was so angry, scared and disappointed in him and in myself because I was young, but also I chose the path for myself even though it didn't go as planned. And yes, I was young and foolish. So he came back after a week and I complained him kuti andichade kugara nevanhu ava. And he said he was going to do something before he left again. Apa he was now guilty. I was just 16. Munyika isiri yedu. I forgot kuti he took my phone and he was like, phone yangu yabiwa. Pandabuda ndipo yako ndishandise. I gave him the phone I bought with my money. I was paid na my P. So the whole week nangandisina phone. And tete, I didn't have anyone even in Zim. Kana ungori nherera, unokasika kurumurwa, kunzi chizvionere. I was trying to do that kusvika pakuenda Cape Town with a stranger. Akazotsvaka mukuku, akabhadhara rent, akatenga chibhedhi chakashata-shata so. Akabva adzokera kubasa. Next week akadzoka, ndopakafonera bamunini vake vakauya and I was introduced to him. Kwakuvati uyu ndiye mukadzi wangu. I was shocked. Ndakamutarisa akandipasa nekuti it's okay. Can you imagine? And his bamunini was so happy to hear that. I was so angry and heartbroken. Pavakaenda ndakasara ndikamubvunza kuti what was that? Zvikanzi I just didn't know what to say to him since we were still in one room. And he started apologizing. Ndakangonyarara, but I was so annoyed, heartbroken and angry all at once. So he went out and came back drunk. I was sitting on the bed ndichitogaya hangu kuti ndichadini life yangu ndichitozvishora. Munhu akusvika kundisumudza kundikanda pabed and started to force himself on me. I tried to fight for my life but I couldn't fight him. Tete, that's how I lost my virginity again, my will. Yes, people can say I'm at fault. Yes, I'm not denying that, but this happened singadi. I know ndakasvika Cape Town ndichida, but that's not what I had in mind. I just wanted to go back to school. Back to my story, Tete, I did not bleed, and because I've heard a lot of stories about that, I wasn't bothered. I just thought it was normal, but mukomana was so furious. Ndakatozvishaya kuti asekuti ainge atumwa kuti andirepe. That's the day my love vanished completely. All the feelings, they packed their bags and left. I was now just Tino, who's empty and broken. So he went back to work, but everything had changed. I hated and feared him a lot. Anga kunditira utsinyo ake for no reason. Kundirovera kuti why you didn't bleed. Kundisira 300 for food ye 7 day. Kubva kuma basics hupfu cooking oil pa 300 rand ipapo. Hanzi inokwana. Ndaitambura kane. Ndikanzi you have no one and nothing. To all the young women out there, don't overshare. Chiro mukadana say itsika yaho vakomana ivavo kushandisa ma problems and your weaknesses against you. Those days were my hardest. Agoti, he was a womanizer. Aifonderana netype dzevasikana ndiripo vachiudzwa masweet night thing. Waiona pamastatus achipostana nevanhu vake vachikisana, hama dzake dzichiona vaingondinzwira tsitsi. So inini I was not moved. Tete, I don't think you understand the position I was in, but you're a woman, you can understand me. And a lot of women who are listening, they do too. When a woman's feelings are gone, they are gone. Kana ndikati nini I hated this guy and the love I once had for him is gone, then it's gone. There's no amount of apology that can buy love
and feelings back. Ndo stage yananga ndava. Every time he force me, ndaimusema zvekuti sometimes ndo zvaindirovesa cause ndenge ndakatsika hangu aizongondisiya. I told myself that I'm going to break his ego. I wanted him to feel like he was not a man enough. Tete, my heart was dark. From being a loving and caring, talkative person, I became a quiet and cold. So I would cry. But no, I was grieving my innocence. The little girl who was fading away, my dreams, my life, my future. I would cry to God, asking him if he sees me, asking God, why did he make me an orphan, asking him to take me out of this mess I entered. Okay, Tete, 300 rand wasn't enough. So I started joining Mama Zimbabwean kuma farm. Taino koa, ma orange, ma grapes, and more. It was very hard pazua. All day apa wakasenga sibegi rema orange rinorema kudarika ini. Tete zvese izvi was now in 2023. Remember ndakauya 2022 December. Ndichine 16. Apa ndanganda ane 17 because I was born at the beginning of the year. Mama wagumira munzira zve kotoda nyaya dzavanhu zve zvakazodi toda kuti haidi please come back anditi pane umwe angambodzoka tonoti ndiyere uyu ndewe 11 June ndokumbirawo kuti tinotenda please you are 20 ne ndokumbira kuti udzoke nenyaya uzopedzisa because hauna kuzopedza kuti zvakazofamba sei takaimirira nyaya iyoyi katsvaga ndimboona kuti ndogona kumuwana here tinotenda. Hello. Hi Tino. Hi, how are you? Part nyaya yedu haina kupera yatinotenda ari kuti iye achanyora the last part saka tinenge takaimirira. She's a very good writer. Vasikana madzidza nhasi kuti hanzi don't overshare because vakomana ava they will use this information against you. Kana mune ndine nyaya dzenyu dzandisina kuverenga please just let me know handiti because my message achona akawanda ndine sometimes I get overwhelmed. Makadi anti ine handina confession asi ndiri kutsvakawo help kana muchikwanisa kundiposterawo kana paine vane building material yavasisachadi angava maroofing sheet, mawindow frame or anything chekuvakisa. Ndinozvida hangu ndatambura kuti ndivakewo musha wangu zvinope kuvaka ndinapo uye ndakatombotanga mari ichibva yaramba kubatika zvachose. So now I don't know kuti alright rega ndisataura zvakawanda handi manzwawo chichemo chavo. Alright rega tipinde munyaya inotevera. Ndokumbirawo kubatsirwa Tete kunyangwe neminamato. Nyaya yangu yakarebesa asi ndiri kutsvaka help kuti upenyu hwangu hudzoke pachiedza. Ndiri musikana ne27 ndogara muHarare. Ndakadana nemukomana ndamuzivawo pakauya pabasa pangu. Hana kuuya kamwe chete asi anogara kure musiri muHarare. Saka takazodanana asi ndakanyeperwa kwaanogara nebasa zvese chasina kunyepa izita. Sene mune mutupo pandaitombowana mukana aitotumirawo mari ndotoenda kwaiti anogara. Izvo aitokwira kombi kuti asangane nenipapo achinyepa kuti anoshanda paTSF. Saka ndakatomboenda kune imwe hama yake ikazondizevezera kuti ane mukadzi asi ndakavhunza imwe hama akaramba. Mai vake chaivo vaitaura neni saka zvaingoita kunge chokwadi zvandanzwa kuti ndezvekunyepa. Ndakanomuratidzawo imwe hama yangu achiti anoda kuziva hama uye achinetsera vamwe achinetserawo kutaura navo pamafoni. Ndakabva ndaita nhumbu paya ndobva ati ndoda kubvisa mari sezvatakawirirana. Saka ndakusanokusiya kwaTete kumaprazi kwevhiki ndichisanogadziririsa zvinhu zveshuwa. Akatoonekwa vamwe mbuya vangu zvisinei ndakanosara asi Tete vaya vanotamburawo chikafu chaindinetsa chandaida painge pasina. Iye anga ati achatumira asi kwaiva kutonyepa. Achitofonera sisi vacho atida nhamba dzeiko keshi tichinyeperwa. Tete vaya pandaivaudza zvaakanga akanyepa vakati semwana akakura ndaroorwa unhu hwake handiuzivi asi chinorwadza. Ndakavhunza futi zvemukadzi vakati hana uye semunhu akanzi handidi mukadzi anoshanda nandasiya basa mufunge. Vamwewo vati kana wada marriage motodaro. KwaTete kuya ndakazorwara ndokudzoka kuHarare ndokurwara serious ndokuenda kuprivate kwandinosirapwa nekuti ndine problem yemwoyo. Ndakabva ndatopiwa bed nhumbu yaiva machubu apa ndandisina ropa. Ndakaita 3 days ndiri pabed mukomana kana kubudikira. Amai vake vaingofona chete kana kuuya kana kutumira mari. Nhumbu ikabviswa, mabills mari ikakweretwa
$800. iye akabva aramba achidzima foni yake achibatika apo neapo. Saka ndichirwara ndopakazoti imwe hama yake, sekuru vane mukadzi muri kunyeberwa, chokwadi chakanaka. Ndopakatanga kundiudza zvese. Ndobva ndatsvaka information yepanogara ndokukwereta mari ndokuenda. Kwaiti kubasa ndakanonyara vachita vamuzive information, tikatsvaka kune vaiti ndo manager. Ndaiva nemapicture ndovakazoti ndifama wedu, ndikatanga kuudzwa kwaigara zveshuwa. Ndakasvika. Ane mukadzi nevana 3, anogara patezvara, anotorimawo fodya, chainacho chigayo, life yacho atoriwo ma1. Ndobva anyepa futi kuti kuswera mangwana ndosenda 300 ndozopedzisa imwe. Ndobva ndadzoka ndokuwana akati uya utange wapora, ndokutanga kunyeperwa. Ini kuti nditi mari yebill handina kwekuiwana, ndakatizizwa nemunyepi. Neimba yaiti anayo ndichipiwa manhamba enhema. Achiti imwe brother yake mupurisa, umwe ndidokta zvenhema. Vanhu ivavo vanozvigarira kumusha, vanoshayiwawo havo. Kuti ndidzokere kwatete hapana mari, kuti ndiende kuna mai vacho hapana mari. Ivo mai vake vaitsvaka mari vachiti vari kuishaya, iye haana mari, aitovimba fodya yakarima nemukadzi. Shoma futi kuti azondiona aiti fodya inoora. Ndobva ndatanga kundosanochengetwa neumwe munhu ndichitaura nehama dzacho, asi mari hapana akaburitsa. Tiu ndazokweretazve mari kuti nditsvake basa nekufambira nyaya dzacho kuti abhadhare bill, hapana chakabuda. Ndakatozorara kupolice station ndikakwidzwa kuti enda kureserve. Musi wandazama kufambira kuti sabhuku nemhuri yekwaari vanondibatsira, ndakaitwa rafu nekuti paukama. Chiushuro changu chaiva chekuti move on neupenyu usati wanyanyoshata. Asi bill muridzi ari kuda mari yake, apa madhoo ese akavhara zvandisingazivi kuti chimwe. Ndakambofunga kuti ndife ndoinhonga pai usina achamira newe. Ndofungazve kuti zvozodii, asizve ndoda mari yekutanga kurarama. Chikwereti chava kupisa. Ndakamborota kuita chifambi, maybe ndaiita kushandira mari iyoyo. Handina mufaro. Murume uyu even kuratidza vanhu kuti ndiye unopera simba. Chechi ndakatonyeperwa, anopinda nguo tsvuku. Hembe dzangu nekusanzwanana ndakutya kuti ko ndikagadzirwa kunodzitora parefu panoda mari. Hama we, marisiti even anoda proof yakadii nekuziva nyaya anoda kundibatsira vedwe. Ndokumbirawo rudo rwevanoda kundibatsira. Hongu ndiri kufunganya ndakadana netsotsi, asi chishuwiro kuwana help upenyu hwangu udzokere panzvimbo. Ndishande ndiende mberi neupenyu. Please, nemweya waMwari ndiri kudawo kubatsigwa. Ndakuremedzazve ari kugara neni nekuti zvomuremerawo. Apa kunyara chaiko ndiri kunyara vanhu vanenge vafuratira apa kwekuiwana mari handina. Akuda kundisungisawo. Ini ndaiti pamwe umwe wangu acharwadzwa oitawo plan, asi patoriwo pazero. Mukadzi oti even mari ikauya fodya ishoma gore rino, uye ngaazvimirire kozi pane simba rangu. Unorwadziwa wesi kuti nehama dzake vakashinga kubatsirana kuviga chokwadi, vachibatsirana kuramba zvandambonyeverwa, vachiti vanotorwadziwa wedu weka zvakaoma. Izvezvi chibereko chakandibata, handifambi kana 2 steps. Mari yekunotariswa handina. Wedu ndiri kuremerwa. Dai ndine vabereki vane mari vaigona kundibatsira, vanoda kundibatsira, mogona kufona kuapp kuoneka zvose ndiri free. Ndikataibwe nyaya yacho kwaitangira zvakare. Musikana ane 27 anogara kuHarare. Right. Ndoda kubvunza guys, vanasikana zvinhu zvachona munoziva here kuti I think tichikura, handizivi hangu zvino vanhu vari kuma20 pamaikura maiudziwa here kunzi your body is the temple of the Lord. Regai kuramba muchiita premarital sex, because ukaita premarital sex nemunhu wausingazivi, masangana nemukomana Harare, hautozivi kuti anobva kupi, okunyepera iwe wotozvipa muviri wako kumunhu wausingazivi. Munoti zvinobuda zvakanaka here? Izvo munhu atori nemukadzi. Handiti, zvino manje anotambura ndiwe. Pacho kudhara tichikura, I think pane manovhel wataiverenga ainzi vakasiyiwa pachena. Aingodzidzisa kuti mwanasikana, girl child, ndiwe unoona moto, ndiwe uchatambura. Mukomana akauya akakumitisa, munhu anosara achitambura ndiwe. The boy is nowhere to be found. The boy continues with his life. Zvakaoma hazvo.
Alright, regai tipinde munyaya inoti morning auntie, ini ndiri musikana ari kuma-20s. So I just want to share my story. Ini ndingati ndakakurira kuno. Kuzimu takabva tiri vana, ndaiva kuma-8 years until now. Tingori muno muSouth Africa. Tete, before tauya kuno, my parents vakandisiya kuna my guru, my mother's sister. But that time ndaitova mwana mudiki. So isu taiva vanhu vaigara mutown. But uko kwandakaenda kwaiva kumamisha. Auntie my guru ava was a widow with 5 kids. So one day, vakandisiya ndega pamba, everyone was busy. My guru kune kwavaiva vaenda. Vana umwe neumwe aivaenda kwaenda. Vadiki vaiva vaenda kunotamba. So while I was inside the kitchen, dzeuswa idzi, ndakanzwa hosho dzichirira. Munoona that space inotangira mahuswa paya panoperera building. Then pozoiswa mahuswa for roofing. Ndo mairira hosho idzi dzaidavirana like vanhu 2 or more vairidza. At first I thought ndeumwe mukomana aipinda chechi yezviratidzo nana mai guru vangu, because ndiye aimboita zvekuridza hosho dzechechi sometimes pamba pake. So ndakabuda panze trying kuti ndinzwe kuti ndiri correct here, but time yandaibuda panze sound ndaisainzwa. I went back inside ndikanzwa kurira. Ndikabuda panze ndaisanzwa, then I became scared. So ndakatanga kufunga kuti ndakanzwa kuti vanhu vanoroya. Munongoziva semwana zvaunenge uchinzwa unoisa musoro zvinhu zvandainzwa. Vandaigara navo vachingotaura. So ndakabva ndati mukati achisi dhoma ichocho here. Ndakaita 5 times dzekubuda nekudzokera mumba until ndawashuwa kuti ndini ndega ndiri kuridzirwa. Ndakavhara door kwakutiza. Then I found vana 2 vamai guru vaivadiki vacho. I asked them to follow me home. I could not explain zvandaiva ndanzwa. Vakabvuma. But when we reached home, takawana kwavana mai guru neshamwari yavo vachitotaura. Handina wandakaudza. That same day, takabva tanzi chiendai mogeza kukadhemu. Takabuda tese nemasisters angu netubrothers twangu taiva 5. Tisati tatosvika kudhemu takadarika nepaiva nemafruits emusango aya. Paive pakaita kachikomo, but just small. Takakwira paya, then vakatanga kudya. Indakanzwa kuda kuenda kutoilet. I then told them kuti I'm coming. And ini semunhu aivasina kujaira that place, ndaisada kuenda kure ndaitya. So I just took 5 steps away from paiva nemafruits aya. Paiva pakaita sepamusoro pedombo. So I just wanted to jump, ndoenda pasi ndozvibatsira. Pandakati ndichida kujamba, ndakatarisa kwandaida kuenda, ndokuona kune chinhu. This thing was like a human being, but munhu mudiki. Ndaisakwanisa kuona face omakumbo, but chaiva chakafuratira. But kumberi kwacho ndaiona huni like paive pakaveswa moto ukadzima. But chinhu ichi chaiva ipapo. Ndakazama kutarisa musoro handina kuuona. I just thought munhu akatarisa pasi since ndaiva kumashure. Chimunhu ichi chaive chakaita sechakatonona. Chakapfeka hembe red semwana mudiki. At first ndakafunga kuti mwana wamai guru mudiki diki wataiva naye ndiye aiva mberi kwangu nekuda kwehembe red aive akapfekawo. Ndakatarisa pavaidya vaitovapo. Hachina kana kumbosheka. Ndakadzokera paive nevamwe vana very fast. Handina futi wandakaudza kusvika mama nadhedhi vauya vakanditora. Chero ivo handina kuvaudza anything till today. So handizivi kuti chingava chii chakaitika ipapo kana maposta mozondiudza. Tete ndasira pekuti chinhu chandakaona chakapfeka hembe handina kana kukwanisa kuona how it looked like makumbo, maoko nemusoro handina kukwanisa kuzviona. Maybe ndaita sendiri kumashure because ndaive ndiri kumashure kwacho. Zvinhu zvacho manje ina handitozive kuti chii chamakaonawo, but you just let me know what you think. Handitika ndiri mukomana ane makore anyora kuti 1 year, saka handikuziva. I think typing error. My mom died last year but 1, and my mom was a single mom. After mama varadzikwa kumba kwedu kwakauya murume wekutanga akati ndini dhedhi vako. Then kune umwe akazoita zvekufona akati ndini dhedhi vako again. But chinondirwadza pavari vese vari 2 ndikavakumbira mari yeschool fees hakuna anoburitsa. Wese anoti ndiri kutsvaka but mari hauzomboioni. For now tete handizivi kuti ndiri gay or bisexual. Asi kune vamwe teacher vakanditicha primary vari kuti ivo vanondida, vanoda kuti tidanane, vachiti vanozokwanisa kubhadhara ma-school bills ese. Nekuti munoziva kuti ma-rural schools ese muZimbabwe katadza kuita ma-extra lessons unosara ndiwe. Apa ma-project kuti teacher akubatsira anenge achida $5 per subject. My grandma now mari iri kutowanetsa havo tete. Apa ini ndinoita ma-sciences anotoda kushanda nesimba kupfurikidza nema-AK. So ma-AK ma-extra lessons, I don't know. But now ndashaya kuti ndidii
kuti ndobvuma sei ava vakundida here kuti ndiite chigay because nekuda kubatsirwa or ndidii. Sometimes I think of kuzviuraya because hakuna mwana anonyora asina maproject, but I believe in God. Alright. Chekutanga ndechekuti mwana we anyora haana kutaura aita typing error, right? You guys, when you are writing to me ndoziva kuti mune language yamunoshandisa yekuti ma-AK and what, but now I don't understand that because, you know, of our age differences and you know, because of a lot of things, and I understand your what you call it, your slang. Saka na mchinyora write it as it is, and so that I don't get confused. Anyora makore ake ane 1 year, amene kuti makore mangana anawo. But ari kuti mama wake vakashaika. Now ari kuti pana teacher vaidzidzisa kuprimary, I think ari kuform 4 ndofunga. Teacher vari kuti ngatidanane vagobhadhara. Teacher vada kufira mujeri. You don't even know kuti are you gay or not. Aya. Zvinhu zvacho zvakaoma zviregai ningodaro. You know what, guys, if things are not going so well in life, anditka, I think the best thing that you can do is kungoza kuti inini ndiri mukomana, wakasvika uri mukomana, ndiri mukomana, at the moment handina mari yema-extra lessons. Wotsvaka mari yema-extra lessons. Izvekuda, why do you want to sell your soul to the devil? Right, I want you to know, Kuti, let's just say you're 17 or you're 18. What you want at 18 and what you want at 30 are two different things. And you are going to make wrong decisions. Kuno kwekutanga kweupenyu zvinozo affect the rest of your life. Saka our teacher, munhu mukuru, I always see my teacher sevanhu people that we look up to in society. Saka vachiti vanoda kukubatsira kubhadhara $5 nekudla magaro. Imi. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Yewe. Tete makadii, I hope I find you well. Munochena ende munobata mvura. I love you so much. Ndinodzidza zvakawanda kubva panyaya dzamunoverenga chitupa kandai muna mukuvisi. Ini ndiri mudzimai ane makore 27, ndakaroorwa 2022. Ndine mwana 1. Murume wangu munhu ainge akamboroora. Kwakuzosiyana nemukadzi wake. Kubva murume wangu andiroore Tete haana kana kumbonobvisa kana tsvakirai kuno zvayo. Mugore ra2023 ndakabata pambiri. Asi nekuti my husband first wife akanga ava kufambidzana nefriend yemurume wangu, murume akanotaura nefirst wife vakatanga kufambidzana. And one day murume akabuda nefoni yangu akaita week asiri kuuya. Then ndikakumbira foni kuti ndimubvunze kwainge ari, ndikanzi ndiri kubasa, I'm working kuti ndinobvisa kumba kwenyu, nyamba shasha iri ku-first wife. Later that night, the ex-wife, first wife, texted me using my phone yanga yaenda nemurume akuti takudzwa. Ndini ndinaye murume, ndini my prince, not real name. Ndakabva ndabatikana Tete, mangwana ndakamuka ndichibleeda, ndaigozivei, ndakagara 3 days bleeding. Murume akauya, ndikamuudza usiku kwakutanga kurwadziwa apa. I was only 2 months gone. Ndakamhanyiswa kukliniki kukanzi miscarriage. Haana kundikamfota, aitondirafura. Zvadarika akatanga kuita different girlfriends Tete, one after the other. Achirara pamba, aigona kurara twice a week, otouya 3 AM, but ndaingoshinga ndichiti he will change. 2 months after miscarriage, ndakabata pambiri. Akapiwa mari nasekuru wake yekunosungira plus yakewo, akandipa kuti ndichengete, but nekuti aiva nevamwe vakadzi girlfriends vaida kupa mari, he picked up a fight neni over nyaya isina basa, kwakundirova, kwakutora mari iya, kwakundiudza kuti handikudi ndakumba kwenyu. My first wife was much better than you. Ukanozvara mwana ukande mutoilet, handina basa naye nekuti mwana ndinaye. Ndakarwadziwa Tete, I packed my bags ndikaenda kumba kwedu because I didn't want to lose my child. Ndakabara mwana, ndikadzoka mwana aine 1 month. Tete kozi murume ndaimuda. Mwana ava ne 3 months akatanga kuita girlfriends. Mari kumba isingauyi Tete. Ndaiva neka small business ndokaindiraramisa. Zvema girlfriends nekusarara kumba zvakazopera, but ndinotukwa nekudisrespectewa. Chinyadzi chese chamungafungira ndinochiziva. Chakati chako uri kamba, you are useless. Hauna chinoshamisira chaunonditira. Zviya zvekuti unoona kuti handisi kudiwa Tete. Anongonzwa kuda kundishungurudza. Kumufugura gumbezi by mistake. Unotukwa kusvika wabo. Plus atina nyaya, we don't talk about anything. Kungounzwa kuti ndine nzara. Ndakumbobuda, ndakumbodai
kuuya netumagoodies ndokubasa, but peace of mind handina. Inini wacho I've lost feelings for him. Ende murume ndonzwa kumuvenga, chero kandibata kana kusangana neni ndonzwa sendiri kumbonyikinzwa. Ndakamuti ndanichida kumbonona mai vangu. Akati I'm ahead of you, ukuda kundisiya. Wadi wati ukuda kunoona mai vangu kureva vake. Handizivi kuti ndobuda sei muchitoxic marriage chakadai tete. Ndokumbirawo mazwi enyu imi tete tozowanawo mamwe kubva kune vadare. Thank you, notify me kana ndaposta. Please also ask for me on your channel kuti alright. Zvava zviri different. Right. People are in toxic relationships. Alright. Chekutanga handiti manzwa kuti kudi vati ivo akanza ndikudi enda kumba kwenyu. Akarongedza mabhegi akaenda kumba. Aenda kumba ndobva asvika akagara. Akaona kuti mwana azvaro ndokubva adzoka. Because how do you stay with a man anotaura mashoko kuti mwana handimudi kana muzvara mukande mutoilet? Handiti muri kuona mashoko ari kutaura. Handisi kuziva kuti intention kukurwadzisa here kana kuti kudi, but in most cases hanzi 90% of a joke is true. I don't know if he's joking or what, but munhu ari toxic. Apedza anoenda kuma girlfriend oramba achidzoka, anoenda ku first wife otora phone yako mukadzi wacho naku. There's a lot of red flags, there's a lot of abuse. Handizivi hangu kuti kuramba muchagara murelationship chaunenge uchagarira chii. Because ndona sekuti vakadzi vazhinji, I think vanhu mazhinji makaona The Polygamist, vakadzi vazhinji vari kugara marriage for the sake of the society, for the sake of the title, but chitaunatsobuda nacho chaicho hapana. Relationship yekuti hamutauri unongonzi ndakuwanzara ndichambobuda chambodzoka, but iwe neni, iwe mukadzi, iwe murume neni mukadzi ngatimbogara pasi timbotaura nyaya tiseka. Hapana relationship yakadaro. Saka zvinhu zvinodi, zvinhu zvinorwadza. Handisi hangu kuti munova advise kuti kudi, but inisekona kwangu ndechekuti one day kungoti munhu asipo munhu ongorongedza mabhegi obuda woenda. And make your mind. Kana what decide kuti you are going, go. Chienda kuti urambe uchitukwa ndekuti madzoka wanza handikudi, wagara unongodzoka. Ende hauna kana chaunotombondipa. Munhu akadaro ka. Ndoziva kuti even if you're gonna go, it's going to be difficult for you. But zvinozoita nani? Ndozvandinofunga hangu personally, because relationship haina kwairi kuenda. Munhu asina kana kubvisa chakirai kuno konotsvirei kone tea isina shuga. Aiwa, kana uchingozvarira vanhu vana kana. Alright, hanzi please ndokumbura mundibvunziro kana pane vanoziva vane matrack anotakura furniture from Joburg to Harare. I'm planning on relocating kudzokera kumba. Kana muchizivawo kune matracks anditka. Then pane imwe ndakatumigwa hanzi Tete Glow, kana pane vanoda kuita any course, Nurse Aid, Mortician, Beauty chakadaro, any course vape namba dzangu unozobhadhara certificate ye $25 chete. Saka handizivi kuti zvinoshanda sei, but ndozviripo izvi. Right. Saka you also need to be vigilant. Handiti kana tiita madeals akadai munofanira kuita vigilant. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Right, hi Tete chitupavigai. I've been following you since pamakatanga. Saka ndati nhasi ndiyoone nyaya yangu. Haisi confession hayo, asi tokumbirawo kune vadare nemi wacho kuti ndoita sei pamwe ndingabatsirika. I recently got married zvakanakisa Tete, ndikapemberegwa, then got pregnant. But chandiudza pano ndechekuti ine murume wangu tavane almost 3 months no sex. Hayo apa pampacho then ndichitomudawo, asi anokuwanira excuse after excuse. Is either ndichanzi I'm tired or tozoita, or anokuti Tete abathi makusene maneru. I also try to dress nicely. Chero ndine mimba yavakuda kusvika hayo. Ndiudzewo zviri normal here, o kune kwaari kutopakurirwa bota racho, o ava kundisema, or it's something spiritual. Ndibatsirewo kana pane pandiri kukonewa, but I try. Thank you Tete nekutora mukana wekuverengawo nyaya yangu. Please vigai chitupa. Cases like this, kana kuti murume akachita, women always ask themselves, ini ndini here ndine problem, ini ndatadza, but you did not do anything. It's him. It's got nothing to do with you. Chero kageza, chero kasageza, chero like what you saying kuti ndinogeza, ndinosama, ndinoita zvese asi munhu adi. Alright, chekutanga ndechekuti say that inyaya yemimba here, handizivi kuti mimba inoripera. But varume vazhinji vanofarira vakadzi vane mimba, boswe vakadzi vane mimba vanodziya. Ndozvandinoziva. Asi maybewo tongotiwo imimba. Handizivi kuti munofunga kuti kudi. Asi maybe kana kuti chechipiri, because we are saying you recently got married, you are newlyweds. What's wrong with him? Kasi regai ndisataura zvakawanda. Vedari motiudzawo. Maybe hamuna kutiudza. Can you give us more information kuti anoita sei chi, so that we know kuti
inyaya yekuti ane girlfriend here kana kuti inyaya yenhumbu kana kuti munhu ake anoda opposite sex handiti right guys tokuna maminutes edu awanda but nyaya dzanhasi dzisingatapiri hadzisi kutapira asi uyo apedzera kuti anoi tinotenda uchauya nayo mangwana zvakare kana kuri kuti nyaya yenyu haina kuverengwa please let me know handiti ka because nyaya dzacho dzakawandisa zvino handichazivi kuti what is happening but ndakazvitumira dzakawanda dzachona handiti ka ndokutendai nekuona chirongwa kwamaita Mwari akuitirai zvakanaka chadzoka zvakare muzuva ramangwana musarega kuramba muchitumira nyaya dzenyu ndatenda bye bye. Pane vanga vachida kuona dress anyway zvakaoma nezuro ndakazama kuposta dress so today is a very cold day as you see so we are wearing a dress. It's a cute little dress. Your girl love dresses singaite so it's a cute little dress ndatozoti rega ndipfeke masocks because unozoita unge munhu asiri right ndapfeka masocks nemasneaker because it's a very cold day now that I'm done recording tezoita kachita maskura dresses tofarama dress what a dress so we are wearing a cute little dress in I think from a shop in Durban. I don't know, my friend got it for me. Then this jacket is from Truworths. Masocks nemasneaker ekupuma nditi na wig Alright guys, talk to you kuna kumaita Mwari akuitirai zvakanaka. I think for the OTTD, I think we must have like a separate channel that noita get ready with me toratidza toisa outfit of the day, something like that. Handiti imongo ndoza kuti mufunga kuti kudi but I think takachena nasa handiti ka